Mai vangu. Ndiani ndimi mbuya? Hanzvadzi hombe panapa ndiye. Yaiko. Ndoda kukutaurirai zvekuti zvandinotaura nhasi rinenge dambe kana jee asi ndinombosangana nazvo kana kuti ndinombozozviona kuti ndikatsvaga randinotsvaga ndikarishaiwa ndine pandinoribatira kunyepa here vazwa kwete handina sekuru inini ndikatsvaga randotsvaga ndikarishaya pane pandochibatira hakuna chinhu chinondingwarira Ndisaka maudzwa paye kunzi mukaona chichafa chega chiri pano musabata. Kureva kuti kana vachishaya chero chatiza asi vanobva vatee vachachibata chete. Hakuna chinhu chinonditiza ini ndonzi Rodrick kari koga gumi nemuseo murundi dzimba. Hanzi hapana chinonditiza ini ndonzi Rodrick kari koga gumi rine museo murundi. Nekuti handidi kunyeperaika. kuti apa chinhu chiripo aa ini ndiri ndauya nacho izvi handizvikwanisi hanzi ini handigone kunyeba kuti chinhu chiripo handife ndakazvikwanisa handizvikoni mazvinzwa ndikanga ndashaya asi mesi yangu ichinditaurira kuti chiripo zvandosiya ndaita pano muchangochiona zvakare chakuda kupinda Hanzi ndikange ndataura kuti chinhu chiripo ndikabva pano ndisina kuchiona mateera andosiya ndaita munochiona nekuti pachii chada kupinda chinobva chafa. Amuregereba ende ndakuchemera runyararo nerugare pamusha uno. Uyezve Zvekuti kana ndakuchemera Robert runyararo muchamuudza nerugare kuti pamusha pano. takugara sei pamusha pana tsika apa ipapa pana Hanzi chero ndichidzonyongodza Robert muchamuudza kuti apa pamusha pakugarika zvakanaka. musaregere kumutaurira zvese zvamunenge muchinzwa chero muchinetsekana musaregere kumutaurira Hanzi mutaurirei yeslime mutaurirei musha uno kana usina zororo ndichinge ndabva pano muudzei kuti kana mukashaiwa mukasara muchishaiwa zororo muudzei mukasara muchiwana manake mutsanangurire zvese zvamuchasana muchisangana nazvo. Mutsanangurire kuti Robert kumba uko hatisi kugara zvakanaka mutsanangurei munomutsanangurira kuti robert kumba uko hatisi kugara zvakanaka kana kuti tiri kugara zvakanaka tsanangurai mutsanangurire zvakajeka chaizvo tsanangura mumuudze zvakajeka pane mwana mucheche ndizvo uyu uyu garai naye uko mwana iyeyo hanzi garai nemwana kure anogona kuzobutirwa manje nemishonga mishonga inoda vanhu vakuru mishonga inoda vanhu vakuru anogona kuzobitirira shoko rangu nderimwe chete randinogara ndichikutaurirai chero nanhasi ndichokutsanangurirai ndichidzokorodza zvakare hanzi shoko rangu rimwe musha chete uno randinogara haufi wakaita ndichikuudzai nhamo mumashure metsoka uye randiri kudzokorodza musha uno haufe wakachisara uchiita nhamo mumashure metsoka dzasekuru idzi muri kudziona here Idzodzi idzi ndiri kubva pano nhasi muzondinzwira ndine vasikana vaitaura kuti muri kuona zvinhu muri kuzoita sei nandi handi nevasikana vaitaura kuti ndiri kuona zvinhu ndiri kuzoita sei hamupo ndiya haupo here haupo here uripo ka ndiri kubva pano nhasi hanzi ndiri kubva pano nhasi ndinopedzera kwatete vako uko unopedzera kwatete vako uko ava baba vaya vaya ava bojera ndini ndiri kusiya ndaita pano hanzi baba vaive bamunini venyu vaya sekuru venyu vaive hanzi nasekuru bhodhoro ndiri kusiya ndarigadzira ndega Ngatiita basa sekuru ndatamba. Ndiri kusiya ndagadzira nhasi. Ah, pamwe ndingatororewa. Hanzi. Usacheme wazukuru. Haikona yekuchema. Kana kwatiri kuinda uku tiri kutokudai ikoko kwatiri kuinda. Ah. Ane mati matsvaka chekuri kuchinyi. Tiri kutokudai kwatiri kuinda handi iko. Hanzi tiri kutoenda tese kwatiri kuenda. Rambonyatsonowazvuzvurudza mberi. Tirombonyatsonowazvuzvurudza mberi iko. Ndiani mukomana mukuru? Vachachitaura. Sekuru. Nevakomana vese nemi vechitatu. Nevakomana vese nemi vechitatu nemi. Batai izvo, batai. Tsinga idzo kusiya dzisingachaoneki. Mumba eh, mukapinda muvhara kuitira kuti utsi unyatsotendera. Apa apa ndiri kuidza kukwezva zvandiri kukwezva handizvo. Ndakwezva zvandiri kukwezva mudzimba umu ndichinge ndapedza ndochisosa manje. Hanzi ndikuedza kukwezva zvandinoda kuti zvikwezveke. Kana ndapedza hanzi da kuona kuti zvichadzoka sei pamba panapa. Ambuya vaya ngavafe vana basa vaya. Vamira kumusha pavo havana kana basa ngavafe vaya. Usiya ndakumamya musha wavo wese ngavafe kana vachipa havana basa vaya. Havana kana basa vese. Havana kana basa ivo vaya. Kana shoko rimwe chete. Ndiani zve? Dzanini. Ndakawana zita. Eh, yakuna vita. Michero yemakumba musatinisa. Iye, yavana. Boshi. Mbiri, tatu, ina, shanu, tanhatu. Musati mapedza mama, mogara pai one here. Ah, mushava havasi kuzviziva, havasi kuzviziva. Dai vaizviziva izvezvi dai varidza mhuruka. Havasi kuzviziva. Hanzi havasi kuzviziva. Dai maizviziva zviri kuitwa nasekuru dai maridza mhururu kare. Handina pekuti kwai zvinhu zvinoti kwai zvatsakatika izvozotadza kubatika kunyepa. Hanzi handina pekuti zvinhu zvinonzi Ndavasiya ndavataurira kuti muchinge mazviwana zvafa zvega nezvapusa zvichionekwa apa ngavaridzire Robert Chingwiro kuti kuno kwabatiwa zvakati sekuru vaya tovawana zvakati sekuru vaya tovaona sei. Ndatojaira kana musi uya shoko arina kusvika futi uripo iwe wakabva kuhazana asi arina kusvika uripo rakasvika pandasvika zviripo ndohurira pandasvika zvataramuka ndinosiya ndagadzira pandasvika zviripo ndozvibata asi pandasvika zvatiza ndinoteya ndoteya ndikuona kuti unoita sei asi kumba kwatete wako uchandiona asi kumba kwatete wako tariro uchandiona Kwada kuzviita kunge munhu akangwarisa maningi. Inini manje ndiyaka hapana anoziva mishonga yangu pano. Unobvwa nawo matare totobvunza ekwenyu kuti akadii matare ekwenyu ukaona ndaombegwa nevana kudai totobvunza kwamuri kuti matare ekwenyu akadii kunonzi kwakanaka kana kutsveni Right yacho inozota kwandichaziva chii ino iyo mheno. Saka kana kwakanaka kwamabva kutenda kuonana zuva ranhasi. Gara zviya muri mhuri yekwaani? Kwanzi nasekuru gara zviya muri mhuri yekwaaniko? Ah, mirai vari kunzwa sekuru. Tiri mhuri yekwarapoyo kwaMusani kubeta. Muchiyera chii zviya? Munoyera wesa. Ndandatokanganwa kuti munoyera wesa. Uyu anoyera chii? Wesa. Wesa wesa. Zvakafamba sei ari mwana wenyu? Tarovana tisingazivi. Muri vaira wesa. Eh. Oh. Inga zvakaoma. Ko avo soruchina? Tiri piri. Soko. Soko. Muri wekwaamai. Muri hanzvadzi yaamai vevana. Eh, tenda kudzikwa. Rakanaka hapana chakaipa. Saka ranhasi munoti kudini nhaya vazukuru ramatsikira mukati medare? Ah, tauya Mwana ari kuumbira kare kana mukasataura kuumbira. tauya mukati medare sekuru tichiuya nekutenda nemishonga iye yamakatipa pekutanga kuti aiwa takabetsereka uyezve pane shanduko matiri ah, regai nditsanangure ndichiti ndaivatwa nezvikwambo naye aiwa kubva ndichitanga kushandisa mishonga yenyu sekuru hapasisina ah, zvinhu izvozvo uyezve kumba tiri kurara zvakanaka sekuru saka tinowanika tine kutenda kuti mishonga yamakatipa tiri kubatsirika uyezve pane shanduko matiri. Tinokutendai sekuru nerudo rwenyu uyezve namukoma Sly vakaita kuti tiwanike tichiuya kwamuri. Haa tinovatenda zvikuru nerudo rwavo. Nongoti dai Mwari avaitira zvakanaka. Tiri kubetsereka zvakanyanyisa. Ende ndine chivimbo chekuti pane zvese zvichaitika tinofunga tichabetsereka zvakanyanya kupfuura zviri kutoitika iko zvino. Ndizvozvo neniwo ndaitarisira kudaro. Zvandaitarisira muchiuya kubva musi wekutanga. Zvinhu zvekuti chero dai maivewo vana vemusha wangu, kati dai maive vana vedzinza rekwangu. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinobata munhu wese. Asi nanhasi ndine tarisiro kuti ndirambe ndichikubatsiridzai kusvika zvinhu zvese zvamunochemera zvichinge zvapera. Manake awanikwe mukati mekurarama kwenyu, chakanaka chizadziswe. Nanhasi ndine kutarisira kwakadaro zvekuti pamakauya nezuro paya muchidzokorodza muchinditaurira ndakava kuti ah, ah, vana ava dai ndaramba ndichivabatsiridza chakanaka charamba chichipupurika naivo vapenyu vanenge vachikushereketerai vazoonawo kubudirira kwenyu kana chakanaka chenyu chemangwana ari mupenyu achiona asina zvaanokuitai achiona hake kuti aiwa vanhu vaenda mberi vanhu vakurarama zvakanaka hapasisina chichadzudza mukati mekurarama handizivi iwe handiti maive mese ndizvo eh, zvese maive mese muno zviri kufambawo sei mukati mamabva shanduko iripo zvinenge zviri kutinakirawo kana kurara tiri kurara chokwadi zvaatsanangura eh. aiwa tiri kurara kana ini andisingarara asi ndakurara zviri kuita zvakanaka eh, asi inini ndasarwa nemusoro musoro uri kundirwadza musoro ndowasara musoro ah, ndinoti ndichimuka kuchirwadza kana ndakurara zvinoita kuti ndikubuda ropa munhu saka paya hazvina kubatsira kaini pamusoro paya hatina kubatsira pamusoro paya nokuti ufanira kubatsiridzwa dambudziko iroro zvimwe zvaiwa handidi kunyepa sekuru ndiri kutenda ndiri kutenda chokwadi chiripo chenji yavo nekuti kana kurara tiri kurara chokwadi saka hai ipapo vanobatsirika ipapo handina kunge ndakubatsira panhau yemusoro wako paya inyaya yekuti paya handifungi takangozvitaura paya hatina kuzvitaura asi ndinotongoimba kuti dai tanga tabatsirana kusvika zvauri kuchemera zvaita ndipo nezuro ndaikutaura ndichiti ndoda kuti ndikugadzirire nhau dzeushando ndaitokurevedzera rezvokwadi kuti ndikugadzirire nyaya yechi yemushando tiwane kushanda zvakanaka chaunoda iwe mukurarama chiwanikwe ndo chandinokumbira kana chandinotaura kwauri kwazuva ranhasi kuti ndinoda kuti zvifambe hameno pana amainini vakabata mwana ava imi kai ndakazombonzwa kuti kune dhimoni rakataura kapaya eh. richitaura kuti uyu munhu ane mwana musikana mukati medumbu rake tikabvunzurudza kuti makanga maenda here kune vechingerezi muchitarisisa kuti mwana agere mukati medumbu rake mwanai makadaira kuti makati hamuna handizvo asi chiri kutishamisa nhasi ndiri kuona ndiri kunzigwa zigadzi ndiri kunzigwa munhu wemukadzi akataurwa paya ndiwa ndiri kutoona kuti ah, mhepo yatete iya yakanga ichikurukura handizvo kuti munhu uyu ane mwana musikana mukati medumbu rake asi hatikwanisi tira kutomudyira mupi imomo uyezve tinomutambisa vachibva vamusunungura nguva iyoyo tikati aiwa varegei vasunungure mhiko dzani saka chiri kundishamisa nezuro muchisika pano ndiri kuona mwana musikana ini kai ndiri kutoona zvangu mwana musikana zvangu handatonzi kwamukadzi izvezvi inini handichadi imimi vana mai vacho ndakuda musikana ndaa nekuti iko zvindaunzi kwamutsva imimi handichazivi kwamakabva nako ndava nekuti vana sabhuku vaya vandakaona kwanhingi vaya andiwa Ndakaona vana sabhuku, sabhuku ngosimuka asina kupiwa masimudzo. Vana sabhuku vaya mamhanyiro mhanyiro avaiita nemamwe madzitateguru atakaona paya vakanga vauya vachimhanya mhanya kuti musha uwu une zvimhandara zvemo. Saka inini handizozvidi ndava nekuti hatizivi vane makapera kupedzwa nemasabhuku ikoko. Takuda uyu wangu chai chai andakatangira naye ari mudumbu raamai vake muchiona kuti mimba yakatakurwa handizvo ndo wandakuda imi vana mai wacho paya ndaimbokuda asi zviro handichadi nokuti pandakaenda kwamuriwa ndakasvikoona vasabhuku vachimhanyamhanya kuuya vakachena kupfuura imi vanga vachida kuti ah ndiyo nyaya yacho iyoyi saka aiva ina handaikudi ndakuda icho kachangu chigagairwa ichi Ah, takachiona sekuru. Ah, taurai tinzwe changu chigagairwa chisvini Ah, takachiona zvezvo. chakasimba Ndandakanganwa sekuru. Eh. Ndine patakabva kwatakabva paya paya. Eh. Ndakabva ndabirwa. Eh. Saka takaona tsoka dzacho Eh. dzaipinda mumba dzaibuda. Saka takatora dimbu racho. Aiwa. Kana vakatora tsoka ndokuti manake. Tochitanga kugadzira munhu upi? Eh, kana vakatokunokura tsoka chete kwandiri ava zvakanaka. Kana patiri netsoka chete. Ava zvakanaka. Akandibira mumba. Izvo zvaakapaza futi. Kechitu akatanga kupaza kekutanga. Akazopaza kechitu. Saka munhu wekuziva atova nechijairiro. Chijairiro. Chekuti aiwa. Ndotya kuti pamwe izvozvo hakuna munhu pamwe vandipazira kuti hameno handichamboziva. Ane vane chijairira, vane chijairira, vane chijairira, vane chijairira. Asi takatora Chakasimba chaicho chaicho. Tsoka dzacho takatora. Makatora nei? Makanokura nei? Iya, ndakafunga kuti makanokura nemaoko. Ndikati haya hazvichazoiti manje. Eh, ambuya. Ndimi kamakauya nemhuri dzenyu. Muri kuzvionawo sei? Aiwa sekuru pane change kana inini chaiyo ndandisingamborara aiwa ndakutorarawo hope kutorara chaiko chaiko ndakutorara pane change kubva musi wamazuva yamakatipa mushonga uyu kusvika kuna izvinezvi aiwa tiri kurara chitatu ndopakauya masisi two mafo kuita kunge achada kupinda mumba asi ndakatuka ndakati bhura tichiti musatanyoko varoyi akabva aenda bva ipapo kuenda wakaita satani Saka kusero zviri kudii? Inini sekuru ndinotenda hangu zvinhu zvangu zvinenge zviri nani pakufamba kwese kubva makatanga kutibatsira zvinhu zveayo zvirikufamba zvakanaka ndotenda hangu nerudo rwenyu rwese rwamuramba muchitiitira rambai muchitiitira svika tanyatsokunda ndinokutendai sekuru Uyu une mashoko api iwe? Haini sekuru ndokutendai zvikuru. Nhasi ndatarisira kuti ndichamubata mwana. Ndaingoti ameno win or lose. Ndaingotarisira zvese. Ndaingotarisa zvese asi nekuda kwekubatsirwa kwamakandiita mwana ndakamubata. Ndokutendai sekuru zvikuru. Ngatimboisai huru nemhete kwatinzwa. Zvinhu zvakanaka chose. Nanhasi tinoda kuti murambe muchipona. Ende ndiri kutarisira kupona kwenyu kwakapfuurikiza kana kuti kwakaendedzeka kunova kunozoita kuti mhuri inge ichirarama kana imi muchinge muchirarama. Vaiwati vane varume muchiri kuvati vai? Zvakatopera. Handichadaro but hani pandiri zoti pachine dambudziko because nekuti munyama wacho hazvichinetsa pamwe nhau yenyu varadziya zoda kutotanga dzabviswa. Nhasi ndopamuri kubviswa nyora. Nekuti hazvisi kundifambira zvitori wese. Nhasi ndopamuri kubviswa nyora, nhasi ndopamuri kubviswa masari. Zuva ranhasi. Neapa. Nepapa. Neapa. Nhasi vanhu vari kukwishwa nyora. Nhasi vanhu vari kubviswa masari. Tochizokupai futi mishonga zuva ranhasi. Handizvo? Zvinhu izvi zvinofanira kuitwa zuva ranhasi kukwishwa nyora. nekubviswa masari iwayo. Nhasi zuva ranhasi ndo pari kuitwa izvozvo. Muchigezwa, muchichenurwa, tochizoti gorokoto iyi. Pamunodzoka wechipiri, ndakuziva kuti zvipi zvabuda handizvo zvipi zviri kufamba sei nzira yacho iri kuenda nekupi chamuri kuda imi mukurarama chiri kuwanikwa here kana kuti kwete chinhu chandakavenga vazukuru handidi kuti muzukuru kana apinda mukati memukowa wangu ndomututsira matambudziko iye auya kuzobatsirwa ndinofanira kuona kuti pandatanga kubatsira muzukuru wangu poshi ane here zviri kuchinja paari kana kuti hapana ane here chiri kuva nechakanaka chemangwana kana kuti hapana izvezvi nhasi muri kufanira kuitwa nyora nhasi uno mobviswa masara amuinawo nekuti dzimba dzacho hamugoni kuzodzigara nenyaya yemasari iwayo mochekiwa masari mobvisiwa nyora idzodzo mogezwa zviso zvopenyawo kakuita vasikana vemanje manje munovaziva ivo vasikana vemanje manje amuvazive vanopenya zviso vaya pane kupenya chiso kunotaurwa kwepasichigare kwete kutsvuka aa ah, ah. unogona kungotsvuka asi uine matambudziko anokutadzisa kugara mumba kune kushambwa kunoitwa vanasikana iroro dare iroro rekushambwa kwenyu nedare rekubviswa masari ndiri kurisiyira muchembere mheta ndo vachange vachiita asi vanobuda futi kuseri kwangu ikoko ndokwavari ndoimba neso ndakakutsanangure ndikati inini handizogona kukutarisai nekuti ndaita mudzimu wechirume chero ndiri mudzimu zvangu asi handizokwanisi kuongorora vanhu vevakadzi kusvika ipapo ndinongozviona hangu makapfeka asi panenge paakuda mudzimu wemuchembere ndowatichazodeedza kana ndichinge ndaenda muchembere wosvika wokuchikutarisai imi wasikana kuti chinoda kuti mugadzirwe pamuri chimbori chii kana sari riripo robviswa kana richipiswa ropiswa kana richigadzirwa muchembere iwawo ndozve vanenge vakukumisirai chakanaka mukurarama tichibatsirana handizvo nokuti pano hapana mudzimu mumwe chete ndakashamisika vazukuru vangu nedare rekwenyuriya munozviziva here kuti vakakwanisa kuongorora kuti apa handisirini vakakwanisa kuzviziva zvese izvo kuti handisini unotoona vachiuya vachiita vati sekuru paya paya mamusirimi zvakanga zvichiratidza kuti masiyana chero nemazwi ndikati chokwadi handisini nekuti pandigere pano Tiri midzimu yakawanda igere pano. Pane mhondoro, pane gombwe, pane dzviti, pane muridzi wemusha aripo zvakare. Saka musi uya vakazoturuka nekuda kwekuona kuti aa apa pane raakuitika regai ndituruke ndini. Ndo vakakwanisa kufambisa ambuya vaya vachiita izvozvo imhondoro iyoyo saka vazukuru ndakatoona kuti a ah, vazukuru nekusaziva kwavo vakanga vachindibvunza sekuru ndimi here maiita izvi takaona kuti hamusimi ndikati ah, zvechokwadi handini nekuti pamunhu umwe chete panogona kugara midzimu miiri mitatu nenyaya yekuti musha wega wega une muchemberi wemo Muchembere wepano ndiye anochera mishonga anoera mheta ndiye anochera mishonga ndiye muridzi wemishonga yevasikana vanoda kupinda mudzimba vanoda kugadzira varume vanoda kumisikidza vakadzi vavo mukati medzimba handizvo muchembere iyeye Isu takamira pahondo dzinonetsa mukati memisha dzevanhu kuti ataura kuti hachiitiki iseri chinoitika ataura kuti haurorwi nechiti ndezvako izvo ataura kuti iwewe unoramba uchirwara nechitaura kuti unopenga munhu uyu anopona Ataura kuti inini zvikwambo zvangu hamuzvigoni, ini ndichitaura kuti unorwara nepfungwa chaidzo. Imboenda unorapiwa kumangeresi, pfungwa dzako dzidzokere panzvimbo, nekuti hausi chinhu, hausiwo wakasika upenyu hwemunhu. Tingori isu takamira panharo dzekupikisana nevanoroya, nevakaromba, nevanoti izvi hazviitiki kumhuri iyi. Ndopandinomira ipapo. Kumachembere uku tinosiira ka munenge makukwenenzverana kwenenzverana mune mava vasikana mese muchidini muchikwenenzverana imi vana imi ndine ndine chidokwa dokwa chepasi pemwoyo wangu kuti munge muchizosvika pakavigwa baba wenyu Chokwadi sekuru. Munge muchizosvika munopada here pakavigwa baba wenyu kuti munge nekuti izvezvizvi hamuzive jambwa rimwe rinoitika pasi peZimbabwe ukanga baba vako kana amai wakafa usingazivi kwavakavigwa kana kunosakurira kana kunocherera hauna chaungafa wakaita mukurarama futi rimwe jambwa yakakura iroro ya chokwadi ipapo sekuru mukutsanangura tine chivimbo nechishuviro chokuti dai takwanisa tawana sirivhera nendarama takwanisa kutsika pakafira baba wedu kuti tigadzirise zvinhu zvachona izvo zvekunge tichitamba nyaradzo nekuvakira guva rababa vedu ichokwadi sekuru hameno ka amai vemurume akafa aiwa izvo izvozvo ichokwadi muri kuda kuti zvifambe sei panhau yababa kuti vana vange vachiona pakavigwa baba vavo nekuda kuti tete vakauraya murume wenyu ndokunovaviga pavo vega imi manga musipo aiwa tisu tanga tasiyana mudhara ehe asi manga musipo handizvo manga musipo asi vana manje zvinozodzoka kune vana hamukwanisi kuzozvi tiri kushaya kuti ipapo manje tete vacho ava kuti vangabvume here kuenda vanobvuma chaapano nhasi kwakushandisa midzi yekuti vakwanise kuneta vangobvuma zvese zvamuda kuti vaite vanokuratidzai pakavigwa ndakambozvikurukura vanonokuratidzai pakavigwa baba vevana ava kana vachisakurira kana vachiita sei zviri nani vaite zvavanokwanisa asi vatsika tsoka dzavo idzi parinda rababa vavo zvinhu zvinopa jambwa mukurarama handikunyeperei vazukuru handidi kukurapai ndichikukwenenzverai ndinoda kukurapai ndichikuudzai chokwadi zvimwe zvinhu zvinopa kuti midzimu yekwenyika gunun'una varoyi hongu vanopinda asi chero wekwako chaiye anokusimudzira mhepo mhaka nekuti anenge achigunun'unawo kuti ini ndakabereka vana ndabereka vana ava havana kugona kuzondicheuka havana kuzogona kundirangarirawo sei asi ini ndakabereka sei vasina kugona kundivakirawo sei vasina kugona kutsikirawo pandakaurayirwa sei vasingazivi pandakavigwa zvimwe zvinhu zvinokonzera zvematambudziko hongu tinotarisa kwese hongu varoyi variko asi apa igwara rinoda kuti rigadziriswe handikunyeperei vazukuru ini ndinotokurapai ndichikutaura chokwadi ndava nekuti ndikakurapai ndichikukwenenzverai nenhema ndiri kutokupinzai mudondo kana ndikakurapai ndichikuudzai kuti a ah, vazukuru zvandiri kutokupai mishonga yangu zvakakwana zvakadaro haiva kumarinda musaende haiva musanovakira makuva aa ah, kare chaiko makuva aivakwa nekuti unenge uchiratidza chido kumubereki wako kana kuhama yako nanhasi uno handikukurudzirei kuti tadzai kuona pakaviga baba wenyu aa ndichakutungamirirai nenzira dzese dzandinogona kuti musvike pakavigwa baba wenyu ipapo mupavakira musakurira mokumbira chakanaka chamunoda kumukwegururu aiwa baba isu tiri vana tiri kuchema izvi nezvizvi hazvisi kutinakidza mukati mekurarama kwedu izvi nezvizvi aiwa tinotenda asi tarisai kwatiri kuenda nekwatiri kubva ndimi vana soro jena munotitungamirira munotungamirira mhuri pakufamba kwayo nanhasi uno tine atinokumbira kana tine atinochemera mukurarama mukatadza kuita sairoro hongu zvevaroyi tichapedza ko zvababa vamusingazivi kuti vakavigwa papi ivo vacho vari kufungei vari murinda imomo ya chokwadi sekuru tinenge tasiya mhosva nenyaya ipapo tinokutendai sekuru kunge muchitidzidzisa mafambiro nanhasi uno kuuya kwamunenge muchiita kwandiri ndinoda kuramba ndichikupai maraiwa mufambe negwara rakadii rakanaka ndiwo saka paya wakaridza chimbiro waridza chimbiro chako iwo sekuru tida kusvika asi sekuru hatina repfuma rekuti tisvike ndikati hazvinesi yangu yacho yandopiwa nevazukuru ivavo oh. uyai kuno kukuratidzai rudo neratidzanai rudo chero pachenyu regereranai zvamunotadzirana mukati meupenyu hakuna munhu anogona zvese pasi penyika ino. Munhu nemunhu mutadzi, chero ini ndiri mutadzi. Gonai kudanana nekuwirirana pachenyu. Mukasagona izvozvo hakuna wekunze achagona kuzokudai. Asi ndini ndakakwanisa kutanga kukuratidzai rudo rwandiinarwo kwamuri. Kuti vana ava vari kutaura iri. Imi zvikomana chisimukai munoisa pfuma. Vauye ndivabatsire hamungaregi kupona. Hamungaregi kupona nekuda kwepfuma kwete. Munotofanira kupona chete. Nanhasi ndiri kuda kuti mudini? Mupone. Vana vamakatakura maoko ava vanoda kuchengetedzwa. Chandinoziva ndechekuti ndikasimuka kubva mukati memusha wemunhu vanhu ivava vanokwanisa kunditevera ndokwanisa futi kuvavharidzira kuti chero munhu iye akazoda kudini hapana zvavanozoita. Iye anenge azvichirira rinda rake ari mupenyu, ari mupenyu. Ndiko kunonzi kuchera rinda rako uri munhu mupenyu. Chero nemwana akabatiwa pamaoko anogezerwawo, agezerwawo nemagwenzi kuitira kuti mukukura kwake aregere kuzosangana nematambudziko akava nekusangana namai vake kana akazova nekusangana nevabereki vake kana akazova aripo nhasi akure aine hwaro hweupenyu, hwaro hwechiraramo mukati mekurarama kwake. Nanhasi ndinochema iroro kwamuri nanhasi kuti dai vadzimu wekwenyu nesu pamwe chete vaira hwesa nevaira soko tiise musoro pamwe chete tiite chinhu chimwe chete panguva imwe chete rakajeka rikwanise kubudika panguva imwe chete. Handizivi kuti imi munenge muchitenderanawo neni here pane randinoreva. Kana paine asingatenderani nerandinoreva anokurukura sekuru apa handitenderani neni. Aripo here asingatenderani neni nezvandiri kutaura izvi? Ndinoda kugadzira upenyu. Handifare kutambudzika kwamunoita. Handina chero mufaro chero zuva rimwe chete. Ndinogara ndichikurangarirai kuti mhuri dziya dziri papi, mhuri dziya dziri papi. Ndakambofamba hangu hongu kana kuti ndakambobatsira vamwe hongu, asi ndine rakandirwadzawo mukati memwoyo wangu pawo pamuri apa. Haisi nyore kuti vanhu vanorarama mararamiro amunoita. Haisi nyore kuti vanhu vanogara magariro amunoita. Haisi nyore. Haisizve nyore kuti munorarama kudai musina varume. Haisi nyore. Imba imwe chete yogara makadai. Maitaura kuti kune mumwe asipo imi. Ane murume? Haana. Ndiye akatotanga haatorina murume. Vana vake Saka ndingafara papi chero neni? Vanga vasipo, vanga pane mumwe anoshandira kwaMutokoko anoita zvekuchengeta pamba pemunhu. Eh. Pavazukuru ari kuSouth Africa anonzi Beauty wachona. Mwana wake mukomana anochengeta pane imwe imba kwaMutoko. Pana ane murume ba? Hapana. Saka ndingafarawo here nezvinhu zvakadai? Ndini ndotoisa simba, ndotoshinga, ndokutorai, ndokuberekai kumusana moita vana vangu, nekuti dai mamuri vana vemusha mangu zvaindinakidza wei. Hachisi chinhu chinonakidza, harisi dambe kai, asi mahumbwe kai. Unotoona wega kuti aiwa apa apa zvakutoda kuti ndikwinye ndisimbe, mupinde mudzimba muroorwe. Kuyo wakaramba murume seiwe pamwe zvazvaita akaramba murume kamuzukuru wenyu Robert kubiko iye. Regai nditaure sekuru. Murume uyu akangouya pafoni pangu achingotaura kuti you are good luck, you receive a loved husband. Hanzi angouya pa angochaya chingwiro sekuru achiti waona murume akanaka. Kubva kuChiweshe ndapiwa nhamba dzako nehama yako. Kubva munzvimbo yemuChiweshe. Ndikamuti a iwe ini handisi kutsvaga murume ini ndandakakuudza kuti ndikuita zvevarume. Zvikanzi ndangonzwawo nehama yako kunzi hauna murume saka iwe uri kutsvaga neniwo ndi kutsvaga tongosanganawo ipapo. Ndikati haa mukwasha ndinokumbirawo mundiregererewo nekuti inini handitsvaga hangu murume pafoni uyezve murume wandisina kuona. Ndobva atongoti oraiti paatanga futi paakazotanga ndopandakazomutuka ndopaakazoti asore henyu ambuya nekunge ndichikutsvagai zvenyu matsvagiro iwayo ndandaudzwawo. Tiri kuitei? Akuramba murume. Mukoma Sly, handisi kuramba murume. Murume ndiri kumuda but handisi kuda vari kunditsvaira. Saka totoya sei? Ngatisangane muroad. Aiwa. Saka foni yangu iyoyo waiwana kupi? Akapiwa kane hama yako. Ah, ipapo panonetsa manje. Ah, pazonetsa munotanga maonana muzi. Watoramba murume. Ini ndiri bishi kushandira kuti Wane murume. Iwe uri busy kuramba. Uri busy kudzokera kuti kun'anga kuti varume vari kuti tiza. Ah, hapana. Ai, haasiri haasiri iye wangu iyeye. Kana ari wangu handimbomutuka achauya. Ah, ewo. Uyu akapiwa nehama yangu uyu. Ipapa apa ndiri kuuraiti. Robert ko akatsvaka. Ko ini ndikatsvaka. Eh, tomupa nhamba. Kuti kune murume ada kukurova Ya, kana muri Robert otsvakawo. kana murimi sekuru Shumba matsvaga murume munhu iye mumuudze kuti ndabva kuna sekuru Shumba ndobva ndazviziva. Anongoti ndabva kune hama yako. Akangoti kune hama yangu chete. Tisu hama dzako dzacho. Ya. Isusu hama dzako. Ataure zita ndabva kune Aiwa, hama zita yako. rekuita sei? Zita pamwe anenge asingadi kuchikurukura. Eh. Munhu andikumbira. Mukoma Sly, ini ndinogara kumusha uku kwaMurewa. Mobva manditsvagirawo kuti weshe kumusha here? Ako. Aiwa. Hamudi ndiende kumagepe. Pamwe ndi ane prazi, pamwe ndi Tarimira. Suno ndine mwana ainditaura. Sekuru, nditsvagirei mukadzi ari kubva mukati medare renyu anova mukadzi akawimbika Eh. ane makore akadai ane chimiro chakadai. Ndeitoseka pa uyu muzukuru ari kuti asi akanga atotaura mambure aripo ini sekuru ndakachena ini handirwari handina kuromba ndimba ndinopinda matare nemi sekuru handina chandakabata ndoda mukadzi chete ari kubva mukati medare renyu wandinovaka naye musha wonodzidza zvidzidzo zvekupinda mambure ndakutogara naye kuchando asi kumusha kwangu ndikuno kuGokwe saka iwe wairamba papi musha kwake kuGokwe asi hamo muno anogara kuchando. Ya, manje uyu ari kuchando uyu ndinotomhanya ndichienda. Kuchando manje ndinomhanya but makandiudza kuti kuGokwe uku. Sauda murume kwandi kuenda kunze. Ah, ndikuda murume ari right kwete kuti ukoko ndikubva kumusha sekuru ukoko kwanhingirini kwakitsi yatota uku kwa mobva mandidzosera futi kumusha. Chauda murume chomwe. Pawaya panapa unobva uchida murume wekupi? Inini ndeyako ka apa inini manje ndakagezwa nasekuru Shumba ndakanzi ndosarudza. Ah, oh. Ndakakuti usarudza ndikakugeza asika haungazoti iwewe pamwe murume iye haagari muno pamwe kumusha kwake ndoukoko. Manje uyu akatondifonera nenharembozha yake yemunomu atoriko ikoko kunhingirino achitapiwa nehama yangu kuchiweshe. Hazvina basa uri uda murume chete kana ipapa apa nhasi ndikatokupa mishonga iwe ndikupa mishonga yemurume chete. Ya sekuru ipapo ndiri kudaira and ndikubvumirana napo kuti mukungondipa murume chete asi handisi kungoda murume nje. Hauna kutaura ka Handisi kungoda chero- Wakatoda murume, hauna kumbotoda murume akaita sei? Ehe, Ndiwo murume ndikuda murume sekuru wakapiwa. but handisi kungoda murume nje aa ndikuda murume. Bva watotaura kuti uri uda murume asi bva watotaura kuti une vana vangani kumurume iyeye. Ini ndine vana 2 one ane 11 years neuyu ane 6 Nekuti kune months. vamwe varume vasingadi vanhu vanoyamwisa kune vanoda vanoyamwisa kune vanoda vana vatatu kune anoda mumwe chete kune anoda mwana vaviri vamwe vakutaura ivavo. Ya chokwadi inini asingatomboda anoyamwisa asingambodi vana vangu aiwa iye hasi wangu sekuru. Unotoda murume anoda vana Ari vako. kuda kubva kune ningirini muti. Nemidzi nemasanzu achona. Uyo wakava kuchiwesha wakaramba. Ipapa apa wakanaka chose. Handingakushore zvekutoti ipapa apa dai ndanditori mupenyu. Dai kuti mai eh, mudzimu warubonga. Maita basa mudzimu yekwashumba. Ndototambira mukadzi apa chena kapaziva. Eh, hapachina. Apa pachena. Hapana ka. Izvezvi ndinoenda to haiwa. Hapana. Unozoda kuti ndironde dzodzo. Magapu ndewayo. Isadza. Sekuru vakati havandide nekuti zvigadziko hazvipo. Vakatoti vanoda uyu ndio wavanotoda. uyu. Aiwa uya handimudo. Pandakazongoona kuti tete vaya vari papa ndipo ndakazoti "Ah." Saka izvezvi nhasi manje ndo patinoda kutomboti tive tichiona kuvheneka kwese uku tichitsvaira handizvo marara aya akasara aya takuchida kuchitsvairidza tsvairidza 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 manaka abva apinda mumusha zvinake handizvo ndo zvamavinga izvizvi kuti chipedzisa kutsvairidza mhuri yacho iyoyo kuti tione kuti pamunozodzoka futi rinenge riri ripi riri kuitika mukati memusha haiwa uyu uyu ndichamutsvagira murume handitoda murume kuti unogwa chaiko kupinda mumba kuti haudi murume here uda kutanga washanda ko murume kamuzukuru Sekuru vana vandinavo ava hakuna murume anobva ati Iwe nevangani? Vangani? Ndine 2 11 years ne 5 years. Ah. Chete. Uyu chaiye atotaura kuti anoda kutopinda mumba. Ndavapinde sekuru ndambotanga ndashavira vana. Hapana kuropinda muzukuru kuroorwa zvako zviperiwe. Kuroorwa kutsvaga rino unobva watoona jaya chairo rinotokuda nevana vako vaviri ivavo. Ah, chete anozongoya usingafungire awa changamire tinoda kukutendai nekugamuchira mhuri mushure mekunge vauya nekwandiri e, makazvipira kutora dambudziko remhuri iyi kuti muvabatsire ivowo vakazvipirawo nekutenda kwamuri kuti aiwa changamire vanogona kutibatsira nhasi taapa zuva ratiri pazuva ranhasi e, chikumbiro changu ndechekuti ivo kana vachizinge vakutaurawo nyaya kwavanenge vari kuti makazobatsirwa kupi vanotaura kuti takabatsirwa kwasekuru shumba kwete kuti ndindakavabatsira Eh, Ah, takabatsira. aiwa inini Takabatsira. ndindaka Iwewe ndiwe wakapa chichemo chavo Eh, kutanga. Inini ndikachinzwawo ndikachitambirawo. Eh, ah, saka Takabatsira. Taive tiri zvichemo zvako nguva zvinobva zvangoya kwamuri imimi Taive tiri vaviri. Kana tikanzi nhasi topinda mutorongo topinda tose. aya tinotenda Eh, tinotenda Tinototenda imi nekuti dai pasinawo ivava Robert Soko hapana maonero amaindiita hapana kubatsirikana kwamaiita tinototenda kuti aiwa basa raanobata iro rihombe nesuwo tinomushuvira kuti dai apihwawo mazuva ekurarama panyika pano ari mupenyu achifema isu tiri kunyika dzemu tichimubatsiridza kuti afeme vakaipa tichisandudzira kuti siya siya indei kuitira kuti mhuri ipone yakawanda mukati menyika nekuti kune vane matambudziko akawanda ndino eh, mazuva ese hapashayi munhu anosvika pano achiti ndoisa maoko changamire ko dai pasina robert hapashayi varipo vanotopinda muno vachita kuti dai pasina robert sekuru taikuonerai kupi dai pasina robert sekuru taikuonereipi dai pasina robert sekuru iye zvinhasi o onai zvandakuita onai zvandari onai o ndiri kubatsirikana saka inini kutanga handitangi ndazvikudza munhu wandinofanira kukudza kuri kwandiri inini ndinotanga kukudza robert nekuti ndiye akaita kuti nhasi imi munge muri pano kana kuti vanouya pano vange vachiuya futi pano kuda kwake hakusi kuda kwangu inini vanhu ivava vauya ndinovabatsira zvinoenda nematambudziko avo kana vakutenda handiri kukunyeperai vazukuru pano vanotenda vachikudza munhu uyu handidi kukunyeperai vazukuru kana zvinge zvazozaruka tendaiwo murume uyu handidi kukunyeperai handidi kunyeperai izomutendaiwo zviri nani muregere kutenda inini mutendei regerai hangu kutenda ini handina basa asi izonditenderaiwo murume uyu mhaka nekuti rose ratinoitirana kuburikidza naiye ndiri kukumbira Chamaona chandakutadzirai, huyai munditaurire. Sekurapa maresva, sekurapa maposha, sandi kuti munhu uri mudzimu hauna anokutaurira pawaposha. Aa, imi mune kodzero yekutondiudza kuti sekuru apa madini kuti tifambe nepapa tiinde. Ini ndokutaura kuti vazukuru mada madii kuti tikapinda nepapa tinonobuda. Handizvo? Asi chinhu chikuru chandingogara ndichitenda mazuva ese ndinotenda Robert nekuti dai anga asiripo amai musingandioni ndiri mubako zvangu ndiri muno vanhu vachiita basa rekufambidzana mumuryi ini murume wangu uya ndakazomugadzirisa kupi ndakazoenda kakunonzi kwashumba kuya muri kutaurana muri vanhu vangani vaviri handizvo asi Robert anokwanisa kuita zvinhu zvokuti nyika yese inoziva dambudziko riri pavari handizvo nyika yacho kune vane matambudziko akatofanana neenyu akawandisa izvezvi ndiri kusangana nevarume chete vashanu vese havana vakadzi vatatu vese havana vakadzi vana vese havazvari ndo mhuri dzandiri kusangana nadzo izvezvi hamusi kuti vakadzi chete ndo vasingaroori kwete nevarume navakadzi chete ndo vasingaroorwa aiwa nevarume havatorooriwo unogona kuita musha mumwe chete kune varume vasingaroori vasingabereki vasina kana mbereko vasina kana mabasa zvakare zvinhu zvinowanikwa neizvozvo saka igwara rekuti a ah, tese tinofanira kungotendana ini ndinongotendawo imi nekundida nekudai maa musina kundida chero Robert akataura amai uya kuno inini wacho dai ndisina kugamuchirai handai kubatsirai Robert wacho dai anga asina kugamuchirai haaiuya nemi kuno aingoti aiwa igarai nekoko handizvo saka tinongotendana panhasi toti aiwa kwanhasi toisa manje kwakutenda taiwa taakuonekedzana asi muchiri pano nenyaya dzandandichitaura dziya bva dzapera maakuchisimuka muchienda kumusha kwenyu handizvo tichizoteverana pachikamu chinotevera kuti nhai vazukuru zviri kufamba seiko mukurarama kwenyu handizvo ndo chikamu chinozoteera pamberi asi panhasi ndinotenda zvayo Tinotenda, tinotenda zvikuru sekuru. Handina mashoko ekutsanangura ei handizivi kuti ndozvitsanangura sei ndichitenda ndichitenda mukoma Robert ndino hameno kuti ndozvitsanangura sei ndinoshaya mashoko ekunge ndichitsanangura uyezve nekukutendai sekuru nerudo rwenyu rwamunotiitira Kubva pekutanga tichisvika mukati menzvimbo ino, mabatiro amakatiita nekufamba zvekare muchienda mukati memusha wedu nekunotsika gumbo renyu mukati memusha wedu tikasara takarerukirwa uyezve patoreruka pamba pachona panga pakarema zvekuti kana nyangwe neni usiku asi iko zvino ah ndinotofamba usiku ndichitotendera tendera panze ipapo pareruka Ndinokutendai zvakanyanya sekuru Shumba nerudo rwenyu rwamunotiitira kana rwamakatiitira kunyangwe iko zvino nekutibetsera kwose kwamuri kutiitira. Ah, dai Mwari vakuitira zvakanaka vakuitirai zvakanaka mawedzerwa hameno kuti ndotaura sei ndinokutendai zvakanyanya mukoma sly mwari akuitirei zvakanaka ndinokutendai zvakanyanyisa nekutibetsera kwamakatiita uyezve ah, ndiri kutoona shanduko mandiri kwangosara kukudedzai pamuchato wangu ndatopiwa aya murume atokuchiwesi muchato kuchiwesi vataura kuti shumba vanhu robert pano paita nyaya ndinenge ndaane svondo mbiri saka ndinenge ndaakuita ndichizvibatanidza kuti ndinenge ndaane svondo mbiri ndichiridzirwa zvingiro nevazukuru vachitaura kuti sekuru takaenda kwatakaenda saka apa ndaakuda kuzozozvavabvunza kuti imi mune muchimboendepi kune vanhu vari ku munoti kudini zvingiro zvenyu zviye kune kudini zviya zvaita kwapa kunei kuti chingiro chekuno kuyeka okay. Votaura vachiridzirwa zvingwiro vachitaura kuti ndini inini ndinenge ndatotambira zvingwiro zvakukwana kuita zvishanu. Ah, sekuru izvozvo zvinoita sei? Aiwa, izvozvo sekuru zvinowanikwa ende harisi dambudziko renyu, harisi dambudziko rangu, eh. Idambudziko remunhu anozonobatsirwa ikoko nekuti imimi sekuru vanhu vanoziva kwavanokuonai kwandinokuburitsai vanhu vanoziva kwamunowanikwa eh. Vanhu vanoziva kwandinowanikwa inini zvavanozonoitirana ikoko hazvinei nesu kana vakabhadharana vakabirana mari arasikira ikoko ndezvedzinza rekwake zvamudhonzera ikoko nekuti taedza nepese patinogona kana nhamba dzenyu dzechingwiro tinoisa ipapo kuti idzi ndidzo nhamba chete dzasekuru ukazoona wakunzi aiwa ibva ipapo enda apa uri kubirwa zviri pachena ipapa pa vamwe wakatosvika kuno musoro sekuru eyo tatasvika patasvika eh. zvikanzi ndipapo chepo chepo hapana here zvingiro zvino zvepano eh. Chingiro chepano chinoshanda chinoiswa gwati chepano saka iwewe wazenge wakuenda kupi wanga wakuendepi eh. Eh? aiwa zvinaiwa sekuru eh, kuno kuti akazunguira tichizonzi ndimi tazosvika ikoko tikaona hamusimi wanga uchinotsvagei wanga uchinotsvagei mm. ende kuna asingandizivi mabasa angu anongooneka anongooneka eh, saka aiwa ndapota futi vanoromba vaya mm. vasarambi vachiuya kwandiri handirombesi ndapota mm. vazukuru handirombesi kuno handirombesi ada kuromba ngaatsvako ende handizivi vanasavira vanorombesa mm. handivazivi mushonga wekurombesa handiuzivi mushonga vasahwira vanorombesa handivazivi ina handitambi nanasahwira vanorombesa munzwa zikuru vana savera vanorombesa handitambi navo handivazivi ndanzwa izvi zvazvanyarara kapai zvatanga futi handirombesi handidi kana wada kuromba iwe enda unodya mwana wako wobva warombesa mwana wako wodya mwana wako wodya mukadzi wako naamai wako uri wega mumba mako mm. wakazvigara wega wotema nedemo wozotora mheno nhingi nekuti handizvizivi handizviziva handidi handidi munhu anomutaura nyaya dzekuromba ini ndiri bishi kubvisa vanhu vakaromba nekubvisa vanhu vanoroya eh. iwe uri bishi kukumbira huroyi kwandiri ndohwanepi ndoda kuti mhuri irarame mhuri yenyika ino ibate chakanaka ndochatiri kuchemera marombe kwete mwari nevadzimu vanombosika vanhu vachiti vamwe vanenge vachida pamwe votoda kuroya ndototanga kutopopota izvizvi Oh, haya muchazopinda. Eh, apa tangoti tingotendana chete zvese zvimwe zvidakwa zvakawanda izvi zvinhu zvemurume nebasa zvauri kuda zvizvi ndenge ndaenda ndenge ndaenda tapa tangoti tingoonana chete se patakasiyira dare paya paya tichiona kuti zvamira sei zvakawanda chishuviro chemumwe nemumwe apa tinongotaura semhuri handiti mumwe nemumwe anenge aine shuviro yake anozara akutaura achinani eh. pamwe munotone mamwe masikiriti amusingadi kundinzwe munosara muchitaura kuna sekuru kutete vari sei tete vanofara zvavo eh. vakadzoka hako kwaita nyaya kwatete sadaro vakagara dare nevamwe eh. munotadza kutaura zvakanaka munoita sei vakagara dare nevamwe vazukuru vaye nemumwe muzukuru umwe uye akatsanangurwa nemhepo mm. yekunzi ane zvaanoziva pamusoro patete eh. Saka vakave nekupopota mm. nekutuka zvakanyanyisa kuti zvamakaita izvi vasikana makazviwanepi eh. uyezve makaudzwa nani kunzi muchinge muchifamba muri mega mm. musina kutitsanangura kuti ndozvamuri kuita tikavatsanangura kuti ah, munozviziva wani kuti tete ndozvavari zvikanzi tinozviziva asi pane mhosva ndepekuti makazofamba musina kutisumawo kuti imimi ndozvamuruda kuita mukati medzinza hmm. mukaita zvinhu zvenyu mega uyezve pamakaenda apa makanorova tete ndomatsanangura avakaita tikazoti aiwa hatina kunge takavarova tete saka dare iroro pavakazondifonera handina kunge ndichisvikapo vakazosangana namama pakrosi paye vakatukatuka mama zvikangoperawo zvakadaro ndo magumira zvakaita asi tete vari right zvavo variko ikoko kumba kwavo. Saka ivo vacho dzimwe hama dzenyu vakadii kubvunza kuti saka nyaya yababa venyu imimi vakafa yofambiswa sei? Hapana ari kukwanisa kutsanangura, vari kungotuka chete kuti zvawangaona zvawakaita izvo wakazviwanepi, uyezve wakazviudzwa nani kuti uite zvinhu zvakadaro. Ndo nyaya Vakanya. Ndo matsananguro avari kuita. Nemumwe wacho naitoenda kumaprofita achitoudzwa kunzi tete vako ndozvavari, akatondipandukirawo akatotanga kuti wakazviudzwa nani izvozvo zvawakaita, uyezve wakandisirei. Uyezve pane dare zvekare riri kunzi riri kugadzirwa yomumusha mana namama zvichiri vana sekuru. Tikungonzwa zvedu nemakuhwa zvikunzi vada kugadza dare rekuti takavabata uroyi. Tete vavo. Ana kwana sekuru, ndikwana sekuru manje. Munin'ina wangu manje. Pane mhepo dzakaaka kechi. Munin'ina wako iwe. Iwe hauzivi anorwe. Ndinoziziva. Ndinoziziva. Hauziziwe here kuti anorwe baba? Ndinotoziziva. Hapana mwana. Saka imimi manje hamuna matare amunogadzikwa nevaroyi. Ichokwadi icho. Hamugadzikwe matare nevaroyi. Vana vese kana vada kugadzika imatare vataurirei kuti zvanzi neni inini ndakaita kuti zvinhu izvozvo zvibude pachena, imi muchizviziva. Ngavauye vaone inini takavamirira, ngavauye vaone ani nokuti aiwa hazvinetsi, hongu yei takatadza, asi handei kwatakadini kwatakaenda. Ngavauye kuno apa vanenge vasingachandinetsi kuvabata. Ngavauye kupi? Iyeye wacho ndaitomuda musi uya, ndaitomuda ipo paya paya ndo pandaida. Ngavauye kuno, kuno ndo kunodiwa vanhu vanoruya kuno. Ngavauye kuno. Ndopachatangira sekuru ipapo. Iwewe ka waudzwa nani, wakazinzwa kupi? Zvawakanzwa ndizvozvo. Ndizvozvo, ende hadzisi nhema. Ndototaura kuti ndizvozvo. Zvapedza kudaro ka, handisati ndatopedza nawo. Handina nyaya inopera yakadai, handisati ndamboita nyaya inopera yakaita sei, yakadai. So ipapa nende bhiyopi yangu inenge yakwira. Ndotoda kuti ndinyatsovaratidza kuti zvikanga zvapa vana vavo vanonzwa sei, zvikanga zvamavari ivo, nekuti musi uyu handina kuvaroya, ndakutotanga. Izvo ngazvitoenda. Ndida kuona kuti zvichaita sei. Ndiko kuti anyatso. Ndakutotanga kuvaroya, ndoda kuvadzorera kufa kwake, kurwara kwake, kuoma rutivi, kutaika njere, kudhumiwa nezviguruguru munzira. Handina basa nazvo, ndo basa rangu randinoita, handitorina basa nazvo. Kudzoka kwaari. Izvezvi ndo zvandakatiita kuti mutumirwe gwati iroro muuye kuno kuti ndiite huro ihwohwo. Ndava nekuti hazvinakidzi mararamiro ari kuita vana vavo. Anonakidza? Zvinonakidza here? Wakazviita sei izvezvi? Zvidai uchiomberwa uchinzi sekuru nevazukuru rume, kwete nevazukurukadzi. Zvinonakidza izvi? Hazvinakidzi. Izvi sei muzukuru uyu piwa mwana baba wacho chaiyo chaiyo kuti azivikanwa kuti vari kupi? Hapana. Saka tiri kuenda kupi? Ndo pandotaura paya kuti kugeza nemishonga iyi ine nguva yainofamba. Haungazorambi uchigeza mishonga gore rese. Zviri nani kutema muti tichigobora muzi pane kutema muti totemera pamusoro. Kana kwakunaya mvura inoita makasekwa. Vanondiona tete venyu vaya. Tinotenda changamire, tinotenda. Ini regai ndichisumuka, mosara muchipedzisa. Pane munhu ada kupinda umu, akatotakanditarisa tarisa kutarisa iro dhoo racho ravhurirweko irori, akangogarakara otarise kuti ari kuona achishava sekuru. Zvino kana vakutopinda mumanjuzu, wotobvisa chitema chiri pamusoro ichi. Handitika, handitika. Wotopinda mumanjuzu. Saka aiwa, patinoona njuzu dzenyu. Chindisunungurai ini, mosara Aiwa, muchipedzisa rakacheka. nevazukuru venyu. Nemiwo mufambe zvakanaka. Handitika. Kutenda, kufara. Aiwa, aiwa, ndizvozvo. Nebasa ramuri kuita. Tinotenda. Rakanaka chose, rakajeka. Tinotenda. Kupota tichizivana kuti vazukuru vedu apa iwe simudzira mwana. Vanyowana vakazoti vakuziva kuti vanobatwa sei. Nonga mwana akari. Anenge gogo wacho, torai mwana. Aiwa, rakanaka, rakajeka. Sly Media TV, building bridges.